mapenzi amwari ndisu bekuti isusuka takaza nemunoita profit nekupenga kwamunoita manzwisisa ene vanhu vanodana kupenda hadzi tivamavapengera ndozvatinogona kuita isu tinotogona kutopenga kwakaya kumhupuka kwakaya hakusi kudzidzira is an inborn thing saka hamundikunde pamasports ani angu mukuzvinzwa here madinga kana vamunovoreti vanokutsigirai weza kusvika makujonza tambuka dzinodzodzwa nemagafa ndopachatanga kuti pamwe vakoma vedu weza but magafa yanototsoma unaona magafa ndari kuziva kuenda nekwatase nekwaari kubva ana toki vaivaya it's better kutotamba natoki kana unotsvaka angoroki alright kana unosora nemajoki ndototoreka poisi pane kuti inototsvaka but I can't take friend yakatonge mabanditi baba handitambene navo right ende handisekerere navo mazvinzwa number 2 ngaiteka kake vaza mwangu razorochi chotozorota kakonda tike kambucha kake iwo wabrenda bazati wakabvucha nje ukutorwa management kana ukapinda mutorwa seji brenda bazati kana zimupenyu wake kambucha ndio ngamuso kanike cream ura mubhidire kimba tonoti akamecha puru totaurira akamecha ameche baba usarwadzwe nahechekeche because unoti boys pane kumwe kupisa kokuti hapana nejemachisa hangu wanzvisa ini ndongoda chete oxygen yamwari